Nzara svinu. Nzara svinu mambo. Hatidi kutombovanzirana kana kudi. Nzara svinu 8 years. Achidanana nambuya vaiva makati panapa vabve vaende kumusha kwavo. Nanhasi vari kudanana. Vasingauye mumba mambo. Vachiuya 2 o'clock. Ndakamboshingirira mambo. Ndakamboshingirira kandichitya kuti ndinozvitya izvo. Handisati ndambozviita. Saka iye ndakutoona kutoti bho. Iye achienda kwake ini ndichiendawo kwangu. Ndizvozvo ngatigare takadaro. Iye achienda kwani? Kwake uku kwaakada uku. Akandirovera kuti ndiwo waita kuti mai ava vabviswe pano. Indini mukati horaiti autori wechidiki manje. Asati ambotora kana chitupa ndomutoresa ndirini. Chimutoresa eka chitupa kana totozvifambira mambo sekutaura kwamaita. Mukuya James achimangarira tongesa izimbodza achimupomera mhosva yekudanana nemudzimai wangu anonzi iye Mavis Chiwadi zvine umbo hwekukuwanikidzai makarara paChemukonde Township musi wa21 September 2024 kuma 11 to 12 hours midnight. Mukatiza tikadaidza vanhu vemusha vakawana makarara zvakare kumba kwako zvine umbo hwasabhuku Chipindu. Ndo nyaya inoteera pari zvino. Wamkuya. Ndo nyaya makakwidza kudarika. Pane zvamungadi kuwedzera here? Hapana. Zimbodza. Nyaya wainzwa? Unoiziva here? Nyaya ndinoiziva. Alright. Mavis Chiwadi. Tainzwa ka? Right. Mavis Chiwadi. Wanzwa nyaya iri pano ndiyako, vari muoko vari vairi. Zvakaitika kai? Nyaya ndainzwa asi pamusoro imambo. Pamusoro idare. Nyaya ndainzwa asi chiri kundishamisa ndechekuti iye ari kuti akandibata ndina tongesa izimbodza. Isu takatasiyana akandipa gopuro. Ayo, sati tasvika ikoko. Uyu absina kuti hongu tinozviziva deti. Uyu murume wako. James Mukuya. Mazira atinoita. Iwe wati wakapuwa gopuro handiti? Saka iwe wakazowanikwa uine uyu kumusha kwako here kana wanga warambwa sezvauri kutaura? Inini ndakanda kumashopu. Ndatobva pamba pake. Mune munyaya? Kwete. Okay, munyaya ndikuwanikwa kumusha kwake. Izvo handizivi hangu. Inenge yanyaya yekuti anozi. But akaunza nyaya yake kuno kudare. Zvegupuro isusu hatisi kuziva, tiri kutaura nyaya yakaunzwa
nemurume wako hamndisi. Mami nezvibereko ere makabereka mune vana? Mune vana vangani? 4. Pane mumwe ari pano ere? Right. Pavana 4 kana wakapuwa gupuro, munhu akupa gupuro ozoya achiti ndakubata zoe nechikomba. Amene vadarira murume wenyu zvakakupai gupuro asi muri kuno dai hama dzenze chiti muri kuno kumurume saka dai makazoita zvamoita saka vaito nekodze kuti kumangarira nokuti mamuri kumusha kwake kamusi kwasadza muri kunzwisa point iripo makaita zvinhu izvi muri kuno hamuna kuenda kwasadza ayo ari kubvunza kuti dai makazemasira muri kuno wewe kumusha kwenyu vari kuti muri kumusha kwano handiti vari kuti muri kwamukuya izvino ndinokwanisa here kupindura? Ndopindura here mambo? Imbotanga yemaisa foni yenyu maumwe. Honda ndichida kuvaratidza mameseji. Hapana chinotongwa chemufoni. Vekumusha kwangu vate vachitozviziva kuti handisina, nekuti akatoenda kumusha kwangu akanotaura kuti handisiri mukuwasha wenyu. Iye akanditi chibva pamba pangu ndikabva. pamusoro ichangamiri kana munhu apuwa gupuro ngavapindure kuti patakavapa gupuro vakaita sei naro. Panapa tiri kuita fanika tiri kutaura nyaya yegupuro. Tiri kutaura nyaya yekuwana aine uyo aukuti mudzimai wako kana kuti anozikamwa kuti mudzimai wako nevanoziva. Nea tinoda kutaura mukada kupinda kune gupuro hatiisi. Alright. Uyu mudzimai wangu dai ndakanda muramba ndikadai ndakaenda naye kupi kumusha kwangu ndakamutora. Izvozvo vabereki vake vari kuziva kuti ndini ndinaye. Chero pandakamboendako vakataura vakati isi tinoziva iwewe mukuya. Iye zvino vari pano here vabereki vake? Avapo. Makati kuti vabereki vacho? Ndakavaudza hanzvadzi yacho ikanditi utotikwidza bhasi iwewe kuti tiuye ikoko. Vadare ngatitaurei. Imi makambosvika pakupanana gupuro kuti tinyazoziva kuti hongu iye zvino varipi mai avo? Iye zvino vari kugara kumashopu. Makati vapowo zvinhu gupuro? Takavapa asi havana kuritora, vakariramba. Makapanana muri vairi? Kwete, paive nemukoma wangu nemuzukuru uyo ari pano, zvese nemukoma wacho ari pano. Naivo Mavis, matune mune vana vakura sei? Mumwe wacho akaroorwa, mumwe wacho ari kuSouth, mumwe wacho mukomana ari kumba uko, wani wacho ni vanaye. Vanaye kupi? Vakamutora temu yakapera. Kuti vakamutora kuti vakamutora vakanogara naye kubasa. Vakamutora kupi? Ndaigara naye Pamba. Pamba pamukuya? Hamba vasikomutora ndopavakasarawo ndi pagupuro. Vakati nini handisine newe mwana wangu ndaakutora ndakuenda naye basi. Ane 14 years. Saka mukati ndaakunogara kumashopu? Vakanditi bva Pamba pangu. Ukaenda kuvabereki kuti ndarambwa nemurume?
ndakangovafonera. Kwete kuzori kutaurika pano ndezvomukomboni ke hazvisi zvemumusha kwete changamiri zvechokwadi ndakavati ngatiparadzanei murunyararo. Saka ndiri kuda kuti ubve pamba pangu nechikonzero chenyaya iyoyi. Chimwe chikonzero aiparadza zvinhu zvangu akatengesa mombe yangu. Chechitatu kutomuti ibva pano ndaziva kuti akumashopu raitoririva randaiziva kuti ndo pandiri kunobatira mbeva yangu. Makanga maroora here hongu list renyu munaro hongu munyaya anoriziva hongu vabereki vevavo vanoriziva hongu. ndongobvunza wangu sepo akungobvunza zvangu ndizvinerero Ndimoyo. kwenyu kune vanjanja kune varozvi moyo ipi Vanjanja. nevanjanja ye notendera kuti ita henyu chihure vana vachiona Pamusoro imambo. Inini apa handina kuita chihure imambo. Handiti. Uyu ndo baba vevana venyu here? Iye. Alright. Uyu ndiye baba vevana venyu here? Kwete. Kwete. Vana venyu hati mane mukwasha. Ezvino vachikuonai vana venyu vaine vava baba vo vari pava vanoti kudi vanoti mai vakamira sei? Ivo vana vakatozviziva kuti baba vandiramba. Aiwa ndiri kubvunza imimi handisati ndaenda pakuramba. Vana venyu vachiona imimi mune uyu baba vavo varipo vari papa. Mukwasha aripo. Mbuya vane boyfriend. Pamusoro imambo. Mukati memusha wavakawanikwa. Dai makaita zvenyu zveuyu marambwa neuyu muri kumusha kwenyu. Zvino makati ndoda kumuchipisa. Azoona kuti ndinogona kunyengwa. Ndobva maiti apa zvekunyengwa ndiri kumba ndoda patownship panouya munhu wese anyatsoona kuti ndade mukomana asina chitupo. Zvamunee makapfeka glory yawana? Munamati. Ndati zvamunee makapfeka glory yawana ambuya? Munopinda chechi? Ipi? Wisiri haina glory yaka. Hai. Pamabvuma glory yakune wisiri. Kungosungoma dhuku yewaita nabasa. Zvatoda kubatsiraika. Zvakuitika makore anaya. Zvamakaita izvi. Munoziva kuti vabereki venyu vanotorerwa pfuma yese ikapera. Munomboziva? Aiwa ndinoda kuti namukuye. Muri kuzinzwa here zvekutaura? Musaite seunge kuseka akadarira ari kuseka. Namukuye ini. Inotorwa ikapera. Pamutemo. Hapo kuti munhu waita nekuyaruka kwamaita nezvamaita kunotorwa kunzi maita zvinhu zvinonyadzisa chaizvo mukati menyika nemukati memhuri zvese nekuvana venyu. Inonotorwa kuvabereki venyu kuri pamukuya. Haitorwe namukuya, inotorwa nesuve matare. Tinoda kuti mungoziva. Handiti maizozvinzwa ka? Zvinogona kuitika izvozvo. Uyu ane yake, imi mune yenyu. Zvandiri kutaura muri kumbozvinzwa? Munhu kana achinzi arambwa anoenda kumusha kwake handiti? Zvine mamuna kuenda kumusha kwenyu. Chamurida muda kukonzeresa ngozi. Ngozi mumusha umu. Nzwai munyarare. Saka chimiro chazvo mbuya dai muine uso nenyadzika. Dai musingambotaura ende mune zvivindi. Mune makore mangani?
makore mukadzi yangu achinzi abvunzwe zvako asi tikangobvunzwawo zvedu sekungoda kuziya anichitupa matipa taakuti aziya mune mangani 40 murume wenyu ane 35 kana makatarisa upenyu hwacho muchasvika kupi nemurume mutsvayo muchamuitirawo mwana atinoda kubvunza kuti iye ati chokwadi ari kuziva kuti adani muchamuitirawo mwana here kana Mwari atendera tinoita nekuti akamupuwa ndakapuwa kwaari kuti murume wangu akandinyengera murume akaenda padare akanotaura kuti mukadzi wake muri kumusha kwenyu kana muri pamuri kwete mumadziro muri kunzwa kuti tiri kuziva kuti muri da kukonzeresa nguzo mushama mukuya ko iye zvaakaenda padare rasabhuku akanoti mukadzi uyu watongesai kubva nhasi chese chinoda mukadzi uyu ngaaudze tongesai airevei 8 years achirara akadai zvaakaita izvo muhembe tongesai wacho maamuchidana naye ndandisingadanani naye ini nahamba ndangotiwo kuda ndo zvinoitwa kuno tinongoti ndezvegorero rinwe asi padakaiswa padare zvichinzi mukadzi uyu munodanana igore rakapera chaitika ndechekuti ndaishanda pamba pavo ndichigadzira gadheni nekuvava ndaishanda kumba kwavo saka ndichishanda ikoko saka hembe dzangu dzandaishandisa ndiri ikoko ndo dzavakatora aiwa hanzi apabvumirwe kunengedzera ava amukuya ndo dzavakaenda nadzo padare pasabhuku vaenda nadzo zvikanza uyu mukadzi uyu achisiri wani wangu awani wazimbodza ndo papa vakabva nehembe idzodzo nadzo kwasadza hanzi kumusha kwavo vavasvika nadzo zvikanzi vavaratidza hembe zvikanzi uyu ndiye amukuwasha wenyu isusu hatisinechi naye saka iwe ndobva wabvuma kuti ndapohwa kumukadzi ndobva wati hatiyande naizimbodza pane ukama hwako here wene pana pana blazi varimo ndivamukoma mudzamiri azimbodza hapanawe aiwa hapana aripo kana muri hama yake asi kunyatsoona kukosha kwayo takangoteerera zvongozwa kungoteerera bedzi asi muchiona iye matorero ari kuita ari kuiona senyaya yakaoma ari kuita diki diki ka saka taa tichibvunza vekwazimbodza kuti pane ari pano here okay kana pasina hapo it's okay maamuchida kutaura mai maamuchiti ndandichiti akaenda kanehembe kumusha kwedu mai vangu vakatoswaudzwa kunzi uyu ndiye amukuwasha wenyu kubva nhasi ina handichisiri mukuwasha wenyu mukuwasha wenyu aazimbodza ndo kwakuenda mwana wenyu kubva nhasi inini handisi naye saka ndashamisika apa ndaakunzi pane zvandakakanganisawo ariye akandisiya mumba iye ndiye akandisiya akanondipereka akati wawe kwazimbodza akakuperekei kuna zimbodza vabereki venyu variko vabereki vangu variko kuna mai vana baba havazoperi
variko anaba munini vari kuzviziva akatotaura mukuya akanotaura mere ndo isati yaenda chete vari kuzviziva vakaudzwa namukuya mukuya akanotaura inini ndakazovaudzawo vati mukuya abva kuno ndo nyaya yaaita asi chatishamisa ndechekuti iye kana neroora yacho haana kutipa akuuya kuno achitaura izvozvizvi waisafiswa iwe achikusiya mumba haana uyo akabisa bombe yechimanda chete pakurarama kwamakaita nekutorana kwamakaita nemudzimai wenyu pane imwe nguva yamakamboenda kuchipatara muchiti havasi kunzwa zvakanaka maererano nekufunga? Kwete. Hapana. Kuvana wenyu hapana mumwe anorwara hakuna. Pane pamakambotemwa nemusoro wekuti ndakusangana ndiye akatondirwarisa bundu ratinaro. Saka munomborwara ndiye akatoita kuti nditorwara nemusoro achida kundiponda mumba achindirova. Saka maakurwara nemusoro izvo? Otogara uchitondirwadza bundu iri rikatoita pamusaka pake achindirova. Saka musikuona kuti hazvina kunyatsotitsepeteka zvavari kutaura. Ndazvitore nyore but handisi kunyatsoona kuti vari kunyatsodzamisa pfungwa dzavo semunhu chaiye angataure zvavari kutaura semunhu mukuru. Hamene kuti muri kuonawo sei? Vari kungoona sepasina chinhu chiripo. Zvatiri kutoita izvo muri kutoona firimu kwavari hazvina basa. Hamene vadari chibatsirei muri kuonawo sei? Makangonanga kana mabhunu kana kuenda kupi kwete mumadziro mimba yamukuya. Hamusi kuona kuti mwana uyu muruda kumupondesa here kana kuti kukonzeresa mushoko wamukuya kuti ukonzi une ngozi. Uyu ari right zvake uyu. Asi imi manje mauda kutokonzeresa kuti mushama mukuya muchimba matoita ngozi chaizvo. Saka tokumbira kuti paone zvakanaka manje. Pamusoro makamboenda here kwasadza mukanogara benchi muchiroora imi? Regai zvinoitira kuti ndishandise vamwe vandinavo kuti vapindure mibvunzo yenyu. Takaenda. Kune munyaya anotokupa pamakanoroora. Hongu ariko. Mupenyu. Hongu. Muriye kwamukuya muriye kwamukuya pane aripo? Munoti kudi nechimiro chakaita musha wenyu? Zvitonyadzisa kuti chamaya chinonetsa kuti titi panoda kuita vari kutaura kaveka tingagoti chimwe chii chinopupurwa. Pane mapepa aripo aya ekwasabhuku nechimiro chaachiripo kuda tingangomboti sabhuku atibatsire zvavo tozopinda pakupetera zvedu nyaya yacho. Sabhuku tibatsirei. pauya nhumbi saka
dzanga dzabatwa naambuya dziri kumba kwavo vachiti ndedzatongesa idzi mbodza. Nyaya iyo tikamboiti garei pasi, asi ndikazopedzisira ndavajekesera ndikati panotorana murume nemukadzi handifungi kuti sabhuku anenge ari pakati. Saka ndo zvimwe chete nekunge kana maakusiyana sekutaura kwamuri kuita padare rangu, ina ndikwanise kukukurudzirai kuti siyanai kana nditi musasiyani. Munongoita zvamakaita pakutanga muchitorana, kana mafinana mongoita zvamunoita mega ikoko. Saka ndo pakabuda shoko rekuti inda kuenda kwaatezvara ndivamukuya vaidaro nembatya idzi plus ndoda kupa adzimai vangu gupuru. Saka kuenda kwavakaita ikoko nembatya nekuzopanana gupuro kwavakaita uko handina kuzonzwa maresults acho. Izvi ndakuzvinzwira muno, asi inyaya ndiri kuziva. Ndinovimba kuti nyaya yekutanga kutaurika kwaita ndonga patokana ne2 years ichitaurika, harisi gore rimwe chete. Saka kozotiwo ichiitiko chazoita kuti chiuya kuno chekuwanikidzwa kwavakaitwa uko, hongu indakadedzwa kuri kuseni, ndikasvika vari mumba mavazimbodza vese vanga vakatokiyirwa, vakazokinurwa dhoo, ndikanzoonai vanhu vatakakiyira umo. Asi nyaya yedu yanga yatangira kumashopu madeko kusvika vakuvadzana pavakarwa vakapedzisira vakupolisi. Zvakanobudawo ikoko handizivi kuti zvakabuda sei kusvika tauya pano pari nhasi. Saka nyaya yese ndandinayo, marekodzi angu ndinayo, kana marekodzi andinawo panapa anogona kundibatsira zvandiri kutaura. Saka zvizhinji tinozongosiya kwamurimi vedare, asi ini kudii rangu ndinoimba kuti matauriro andaita ndiwo mazira andinoita nyaya iyi. Ndatenda hangu. Uri kufungei nenyaya yawakaita iyi? Danene naye ndakangoita munhu wekupiwa ungonzi mukadzi wako unobva apa kudanana panga pasina. Ngatitaure musaite fanika muri vanhu vanorwara nepfungwa vakasangana kataura ndakangoita kupiwa. Hausi kutaura zvakanaka. Uyu mudzimai womunhu ko haungati ndapiwa, havasi baba wake waunoti vando vakandizvarira mukadzi, murume wake uyu. Saka ndinoda kuti kana uchifunga, funga zvinodarika zvauri kuona, handiti wofunga zvekuti dai ndaya ndiri munhu ane chitupa, ndingadai ndiri munhu aizonzi baba mukati memusha. Nekuti iyo zvino unongori munhu kaanongopepereka, hauzikamwe. Kana kunzi munyika mune munhu akaita so hauzikamwe. Saka ndiri kuti uri kufungei, auri kuti dai waitogona ndinoda mwana wako iwe anozofunga sei kana iwe uchidai so. Kana ukanyatsoshingawo chaizvo ukavapa mwana anenge ari mwana akaita sei. Unoda kuti ufunge semunhu, handiti? Ndaingoti semunhu wandakapiwa. Saka hapai kana waneta nawo uchapawo mumwe. Aiwa hapana. Remuground kare kuti aneta naro ripasira mumwe. Aiwa hakana. Saka hauchatodi kumbopa mumwe. Paizina. Hapo chaizvo. Haudi kuti wambopa. Kana uyo hauchadi kutomuona padhuze nawo akakupa. Handito vakati ndakaramba. Uyu akakupa uyu hauchatombodi kumuona achitaura nawo kam. Hapaizina. Hapaizina. Hapachisina hautombodi kumuona. Asi unoziva kuti wakapara musi. Unoziva kuti wakapara musi? Inini hangu ndanga ndisina kuti ndati unoziva kuti wakapara musi kutora mukadzi wedu. Mosa imwe iripo sekuti mukadzi angati handina murume. Alright. Kuti ndakapiwa. Hausi kunoti imhosva iyi. Saka iwe uri kuti haudi kuzviziva hako kuti wakapara mhosva. Saka uita sei nemhosva yawakapara? Mai vakabereka nemurume. Uri kufunga kuita sei pamhosva yawakapara? Hapana chandiri kuziva. Unofunga mudzimai wako chete wakapora. Veukama wako wadii kuvaudza kuti ende munonzwawo nyaya iripo. Vari kumabasa.
asi pawakapiwa wakavaudzwa kuti ndaane mudzimai here kuno vakazvitambira vavaripo tiri pachibhorani vanga vavaripo saka uita sei pakudzosera munhu zvinhu zvake handizoziva hauzozivi mukaita mwana unogona kumutengera mapamba here kana manapukini ore hapana chemwana pinturaka avati vari kuda mwana ka hauna kuvanzwa chauro ndiri kumuda mwana newe simbuzi hauna kunzwa here vachitaura ava kuti ndiri kuda mwana newe ndazvinzwa wazvinzwa ka saka unoti kudii uti vari kutamba here vari kuzomuda kamwana inoda vanati haina kuchipa nyaya haina kuchipa pane vana kwamukuya handiti kune vana saka inoda vanati zvaro vakomukuya uyu nyange tikamuti uyu hatokwazimbodzo maonero andiri kuita uyu hatokwazimbodzo zvevana vamuinawo naye dai vachitogona kuchinjwa angadai akutovanyoresa kuti zimbodza mukuya wacho ari kutotaura izvozvo pane mbuya vanenge vakura mbuya imi muri paseri imimi musashoimimi murikuzwa zviri kutaurwa nabi yenyu hama yenyu ndiri kuzvinzwa munotivo kudii nazvo nepfungwa dzavo nezvamuri kuona wezvi kana kuti kurwara zvekuti munhu ane pfungwa chaidzo chaidzo ambotaura zvinhu zvakaita saizvozvo zvekuti mukuya wacho ari kutozvitaura endiri hanzvadzi yamukuya kai tiri hanzvadzi yamukuya kana muchinzwawo kana ari mwana wenyu kana ari munin'ina kana achiitawo zviri kuita itokwati kurwara ndekuti kurwara kune pakasiyana siyana ndiyachitaura tibatsirei pane dzimwe dzinopedza mati pakaoma kuona kuri kungoita munhu wese ari panuka ndokuona kwandiri kuita ini mai ava ndifungi kuti dzavo dziri mumadzinogara kana kuti dzichakakwana vandigura kunorira zvese naye murume mutsva vana euyu vese hapana mupenyu vanhu vamwe chete vane pfungwa dzimwe chete vane kuita kumwe chete vakatorana nekuti iye mwanakomana fungai paamire apa agodai asina chitupa nezera rake iro riri nhasi watora mbuya ava kuti mukadzi womunhu kuti achigara naye vakutoronga zvitsva zvinotoendeka pane mhosva huru yakadaro yekutora mukadzi womunhu munzvimbo makare mumusha mamugere munogarisana makatarisana sei vanhu vese vavairi ava varwere ndopo tongoguma takataura chete varwere hapana mutsvena uyu mukomana andiudza kuti kutanga gore rimwe sabhuku ari kutaura kuti nyaya iyi ina makore mairi hamene kana ndiri zvomwe ndizvozvo saka haisi havasi kutaura chokwadi
saka kuti vakatanga rini kunyange dai tinganetseke yezvino mukuya aripo all along. Otherwise pamuri kuti makore mairi ivo vakanga vatione imwe nguva iri kuseri pamakazozviona mapaona. Ndo zvakamira zvakaita nyaya yokuti uyu akabvira kare akatopara mhosa kare achipara mhosa yokutora mukadzi womunhu. Nyange angati nhasi ndakapiwa, wakanga watora kudhara. Iko kupiwa ndikapiwa chandisingadi ndinoramba. Saka handiziye kuti naiko vabereki vaiye mukomana uyu vanenge vasingacheuke kuti zvinhu zvakamira sei nenzira yekuti imhaka hombe iripo kana ikange ine munhu anenge achiifambira. Ndo zvatingati ndo matauriro andingaite inini. Pamusoro tingambotibatsira nei pamashoko ari kutaurwa navaramabuwa nemubvunzo wambenga hama dzazimbodza padzakanzwa nyaya iyi yakagarwa semhuri. Indanga ndisipo hangu asi yakagarwa semhuri. Ndakazonzwa kuti yakagarwa ichitaurwa achitsiurwa, asi panonzi pakazopedzisira iye atozorohwa nevakoma vake vatisiyana nezvauri kuita. Saka vakoma vake kusvika nhasi chero musi waazowanikwa zvatiunza pano, pane mumwe mukoma wake aivepo asi airamba zvaari kuita achitisiyana nazvo. Uri kutiparira tese semusha. Saka hama dzake hadziri kugunun'una, hadzisi kumbotsigira. Saka ndangoti apa ndizame ndigare ndakachenesa hama dzacho, hadzisi kumbofara nazvo, dzakagara pasi naye kasingaperi. Chimwe zvechinhu chandoda kubvunza, kana muchiti ane hama, chii chaita kuti mwana uyu asvike zera iri asina birth certificate, asina chituva, haasiwo mumusha imomo here? Pamwe tiri kutaura nemunhu ane dambudziko rake riri kumudhonzera kuti ave anoita zvinhu zvakadaro. Regai ndikubatsirei panyaya yechitupa ndichiti paitika nyaya iyi mukoma wake akauya kumusha uku. Mbva takurukura nezvenyaya iyi iye neni. Mbva ndapedzera ndamubvunza nyaya yechitupa ndikati sei munin'ina wako kusvika zera raaive asina chitupa. Zvikanzi mwana wemai vake vakafa hongu asati ane chitupa, asi takazenge taunganidza mari tese baba vari vapenyu. Baba vake vakafa pane makore 2, havana mbofa kare. Takaunganidza mari yekuti mukomana uyu afambire chitupa chake, asi mukomana uyu akasvika pakutsakatisa mari yacho. Saka vakoma ndonga vakasvika pakuruduka kana ngoora mwoyo nazvo, asi ivo vanoti takanga tamupa mari yekuti ngatichifambire ichi nyaya yebethi rako pedzisira waane chitupa. Saka ivo vari kuti iye ndiye akakonyongera zvinhu zvake, vakanditaurira vachidaro. Ndifunga kuti vanhu vanoti munin'ina wedu vagotadza kumubatsira kuti awane kuti ave anozvibatsira, hakuna anomutora kuita basa. Iye mukuya hamene kuti akanga apindwa nemweya wakaita sei wokutora munhu akadai asina chitupa ndomuti ndisenzere. Hakuna zvakadaro. Mukuya akangoimba kuti zvaari uchiuya upote uchitoka tumari choricho uchidi haana kuzva ndapinza muhungu mumusha. Saka kana zvakadaro ndivananyakudirwa vese vakati mukadzi ndewedu. Aiwa ndinoti munyai wenyu munoziva kuti vanonzi vani vachiriko? Asi variko?
nyaya iyi zvatingaite pari zvino inoda zvakati wandei. Chekutanga tichada kuti vabereki vavo vange varipo. Chechipiri semuonero angu, vanhu vanoda kumboongororwa njere dzavo. Nokuti zviri kuitika ivo havasi kutomboona vari mukati menyika yavo vega. Saka kushanda nemunhu akadaro kunotinetsei nekuti imwe nguva tinopedzisira takuita zvinhu zvinenge zvisiri izvo. Mhosva iripo yakasimba stereki, asi chinhu chikuru chiripo, dai maigona vanhu vekwaMukuya, mukadzi uyu ndai munomusiya kumusha kwake. Nekuti pachaita zvakadarika izvi zvatiri kutaura izvi. Nokuti ndinyange takanyatsotarisa kudai soko uyu kuti umuti ngaaripe kana abvisa mari yedare. Iyo tinoida. Iyo ndio yaanotopisa manje. Hatimbodzokera shure. Hazvinzi kombeya. Izvozvi iyo tinotoida nhasi. Nembudzi yedu yedare iyi nyaya yenyu tozoiona. Tichataura tichaita kuti vabereki venyu vavepo, totaura naMambo neShangwe tione kuti nyaya iyo taimisa sei. Asi zvedare rine zvinofanira kutobviswa. Apa kana 4 days tichitsvaga mari yacho. 4 days. Toti nhasi 1, mangwana 2, 3 musi wechipiri. Wechipiri. Ndizvo? Ndati hongu. Musi wechipiri munenge mauya nemari yedare yekudzida. Ndizvo ka? Haimboremi, inowanika. Musi wechipiri zvatiri kutoita, tiri kuda nyaya yemaonero amuri kuita hasi mamiriro akaita nyaya. Saka mbudzi yedare inotongobviswa nemari yedare inotongobviswa. Tozonyatsopinda munyaya iyi nemi nemhuri yekwaMukuya. Tanzwanaka? Haisi nyaya yekumhanyirira kuti pamunhu mombe dzakati taura zvaunoda zvokuripa zvakati. Haisi nyore nyaya iyi. Zvinhu zvangu zvavakapisa. Vakapisa zvinhu zvangu. Vakaparasta zvinhu zvangu. Musi wechipiri munoya nezvinhu izvi. Wazvinzi kwaZimbodza? Mhuri yekwaZimbodza tichaida futi, asi ruuyi yega. Saka toda kuti tiite tsvagurudzo yakakwana inotipa kuti tione nyaya sechimiro chayo. Musi wechipiri zvikange zvaitika, ngatiwiriranei kuti toita sei kuti zviitike. Bati chipiri munenge chipiri munounza zvinhu izvi kunoka Zimbodza? Nechipiri munouya nembudzi ne$20 yedare. Tochitanga kunyatsoita nyaya yenyu yakakura. Munosiburitsa henyu dzimwe nyaya vasikana. Yakaoma.
Saka ndo zvatinoita izvo, ndo zvatakuita. Handiti? Yatoone case number, yatoonayo kwatakutoenda kwese kwatinoenda inenge ine case number. Vanouya nezvinhu zvedare rinei. Tozotaura namambo neshangu vekumusha kwavo, toedza kutaura nevabereki, mambo neshangu vachitaura nevabereki vavo. Nokuti ivo vega pachavo kwatiende hakuna chinobuda. Saka tinenge tichingoonesana kuti toita sei. Hatisi kuda zvinhu zvinoparadza ukama hwamai nevana nababa nevana. Saka haisi yokuti tomhanyirira kuti ngatiipedzei. Toda kuita isari yakanaka. Hanzwa mukuya? Asi pane zvatataura panapa izvi. Ava vanofanira kuita pepa vari sainire kusvika patasvika. Mudzimba mune mabasa. Asi madzimai akasimba. Madzimai akaoma. Saka izvi kana asisa kuda anongokupfuudza izvi. Haumiri. Unotoone mudzimu naMwari yako mukuya. Dai izotitaura zvimwepo. Pamusoro imambo. Kwe paakatanga kuya. Akauya nesimba. Monditi inini ndinouraya munhu. Ko iye aida kundiponesa. Hatisi kutaura imimi mega. Iye aida kundiponesa. Ndakaendawo kupolisi. Isusu hatisi kutaura imimi mega. Ndati madzimai. Vakanaka chaizvo kana achakuda. Asi kana asisa kude, anoita zvese. Hatati kwete imi mega. Ende madzimai anodiwa nokuti madzimai akashayikwa musha unoparara. Hapana musha. Asi mudzimai akapanduka musha unoparara. Saka zviri kwese madzimai makaoma. Saka manga munzara kacha. Nzara svinu. Nzara svinu mambo. Hatidi kutombovanzirana kana kudi. Nzara svinu. 8 years. Achidanana naambuya vaya vamakati panapa vabve vaende kumusha kwavo. Nanhasi vari kudanana. Mai mature. Vamakati vabve pano izvozvi vasimuke vaende kumusha kwavo. Ndo vaparadza imba iyi baba ningi mambo. Ndinoda kukuudza chokwadi. Ndambenda kanyarara nditi ndiri kutoona kutoti nyaya iyi yakutoroverera inini. Asi baba vaka vasingauye mumba mambo. Vachiuya 2 o'clock. Asi tiri kuda kutobatsira imimi matambudziko enyamina. Handimaona vamwe vakupuputidzana panzava. Inyaya iyo yenzara iyo. Zvinorwadza. Iye achinopona. Iye achipona achifara. Inini ndini ndonzi nditambure. Yes. Akandipa kamunin'ina wake. Akaona kuti ndiye ane kodzero. Imimika atisikumboti makatadza. Makagona. Makamba masitsvakira wechidika achine power kauya. Nobva mabvumoka. Ndakamboshingirira mambo. Ndakamboshingirira kandichitya kuti ndinozvitya izvi. Handisati ndambozviita. Saka iye ndakutoona kutoti bho. Iye achienda kwake, ini ndichiendawo kwangu. Ndizvozvo ngatigare takadaro. Iye achienda kwani? Kwake uku kwaakada uku. Akandirovera kuti ndiwo waita kuti mai ava vabviswe pano. Indimi mukati alright ndakutora wechidiki manje. Asati ambotora kana chitupa ndomutoresa ndirini.
chimutoreseka chitupa kana totozvifambira mambo sekutaura kwamaita. Anotoreswa nehama dzake. Ini mukadzi ndichikuziridzawo kuti baba ngavave nechitupa. Alright, wapedzere amudzirove here mai. Vane munda. Amudzirove here. Nozi matarire enyu ndeyekuti ndekurwadziwa ara mabuwa sekuru. Ndakarwadziwa nezvavakandiita. Mugadheni boy aivaka gadheni ndiye murume wenyu. Ndoba makatotanga kutobvunzana kuti hamudi mumwe here wechipiri. Zvakatozoitika aita minana yake. Aita minana yake yekuenda kuna ambuya. Ndikati all right, from 2017 up to now vachidanana vanhu. Saka ino vanofunga vachiti ndakadhipa. Ndakazotiwo all right. Iye manje akaratidza upawa hwekuti I am a man. Ininiwo hanza ndangoti all right, inini kuti daro nekuti ndiri mwana mudiki handiti. Ava mai vakura kakwari. Vakuru kwandiri mai vavo. Handitika vachingondiitira yavaita ndakangotarisa vachiuya mumba mangu votaura kuti hanzi nai muri kuwanza mafuta hechi ende kumukando vachitotaura kuti inini mukando ndichaukanda kusvikira mwoyo wamaikoni wamira Maria James ndichidya. Saka zvinorwadza sei? Beta ndiende kurombeka. Iye asari naane diploma wacho vanyatsodya mari yavo inditambure. Uyu kanditi vanoti irombe. Agonzi irombe. Haikona kudaro mukuya. Haikona kudaro mukuya. Mukomana asina chitupa. Anoita rombe sei? Achiri kutoda school fees kwa. Tigare nerombe titange kuita upenyu hunyowani. Achandipa? Shinga kayo. Mayari kuda mwana. Asi zvamunotaura muri tuka zve vari kutaura pedare kuti rinzwe kuti ari kukundikana kundipa mwana kana akatadza muuye kuno kudari tatadza kundipa mwana wanda ndichida mazvinzwa iri mbuya zvakanaka imambo tichauya takamubata mwana wacho munoeleka ndo zvakada mukoma wake ndo zvakada saka isusu taakuitawo zvakada mukoma wacho handiti ndo zvaakada akanosarenda kumba kwedu akataura chokwadi kuti ina handisiri mukuwasha wenyu aakunzi tongesa izimbodza asi nhasi una akuya pano kusikomangara chii imimi mata akanosarenda mbatya akatika ndiye aamukuwasha akati ndiye aamukuwasha wenyu kubva nhasi chese inini achindisendera mameseji chese chaunoda udza baba munini ubve pamba pangu guva rako riri kwazimbodza saka iyo zvino guva rozove musango iye akanditi riri kwazimbodza akanditi guva rangu riri kwazimbodza ushu akanditi guva rangu rive kwazimbodza madzimai saka muri kutiparika kaini baba vakandiparira zvandakanga ndisingazivi ava kavagere vari tu mabradha madzimai ona mature achiita kunge ndisingazive ndisingaoni ndichitoonawo zvaari kuita saka kwandiri asasvike ngaagare kumba kwake sekutaura kwaaita kuti handidi kukuona pamusiwo pangu ndakamba ndaregedza kuenda pamusiwo pake handiendi hanzi handitombodi kuonana newe ndati ndichitotya pa kuti ndichaiswa chidhina nayo sekutaura kwaakaita kuti handitodi kuonana newe handina kufonere kuno mari mwezi achindifonera kuti ndiri kuya nehondo ndenda kutyaini
ndenda kutya kuti vekwedu ndo vanoshota vekwavo vakakwana iyo zvino vauya vari 7 ini ndinani pano ndinani pano takati izvi zvamakadai zvina nazimbodza mungadai makachizviitira kure kwete munomusha nekuti mwana uyu ndiye amaisa parimana nzombe uyu endaiwo kumwe kure kwausinganyanyi kuonawo kana kuri kokunzi kwete kubva maita madziro make munhu akabvisa pfuma ndiye akamupa maiguru akaona zvakakodzera iye aneta kaakuenda kuna maikirishano akaona maikirishano variwo vanoita kwaari